Mbadhaba wakuda kunzwisisa apa. Andunzwa. Unzwa Dr. Tauro kuti haukwanisi kuita mwana zvachose chibereko chako hachiiti. Andona. Pakuda kunzwisisa chiita plan ndiite mwana pakuda mwana mumba. Ndipe munin'ina wako kana kuti handisi kuzoti tiita sei ndakudawo mwana. Andona. Munin'ina wangu futi. Ndokundirwadza. Tarisa makore awanda tichigara tese muno. Hatina kana mwana. Kana miscarriage kuzosvika Dr. Tauro kuti hatikwanisi kuita mwana. Iwe chiita plan apa pachadi kuoma musoro pakuda kunzwisisa. Tsvaga hama yako yaunonzwanana naye pedyo pedyo woita kuti tiite mwana mumba. Unonzwisisa. Mandomesera. Ndotora munin'ina wangu futi. Kana kuti nditi shamwa zvese zvinotomwa. Pakuda kunzwisisa pachadi kuoma musoro apa. Kana kuti moitisa mwana sisi wangu vaivaye vakafirwa nemurume vai mungovaitisa mwana chete vongogarawo vari kwavari. Nawe iripo ndekuti tikuda mwana mumba andikupona zvoti ndikanzi Gulezi ndinovaitisa mwana undosiya mwana ariko koko ndozvinhu zvatisiri kuda zvokuti vana vaite musango. Dai ndaida mwana wemusango pandangoona makore 6 esai kuti hausi kubereka ndaida ndangozadza everyone musango munhu ndingotsveta vana andipona. Dr. wakonfirma kuti inini ndinokwanisa kuita vana iwewe ndiwe usingakwanisi kuita. Iwewe usingakwanisi kuita chiita plan nehama yako youya pasaidhi apa ndikupona. Tokwanisa kuti tiite mwana tosangana mandakabvisira kaini mombe zvinhu zvakadai so tarisa kuva loyal kwandiri kunana tezvara wangu manzwisira ndoita kune hama dzako ayo makufanira kusangana neni pakati iwe ndiwo ndotanga kutaura newe wotaurawo tete nana mama nana didi munoni maita sei apa ndakudawo mwana. Chitongoitisa iye munin'ina wangu ndoita sei asi ndiri kutyira imba yangu. Aiwa imba yako toita kuti tichengetedze but takufanira kuita mwana. Mama nana tete vacho akati vakaoma yo. Ayo unofanira kungozvinzwisisa.